Pamusoro n'ikandi. Zitando zipanyesa zikafunga. Nyanga yakamira kare. Ndakaenda kunogara mushoko machiwa. Muri mushoko ndakarura. Muna January gore wapisa. Saka hapana tete wangu waenda kuchechi kwaenda kwa madzimai wangu. Saka achienda kudaruso. Kana bamukuru nemurume wangu akabva waenda ikoko. Vachidobatsirwa basa kwangu vachidobatsirwa. Saka zvadaro musi waenda wakayachiti inini kudiwa namadzimai. Ndaenda nokuti vana vaibatsira Saturday nechitatu. Saka ndakaondamirira dhiera ranzi ndiende pandaenda. Ndasvika madzimai angu vati ini ndine shai riri pandiri. Mhepo iri pandiri. Saka mhepo inoda kuti ibviswe. Vati vanipa mutero wawakandipa ukati enda unoshandisa. Ini pandaenda kumba ndasvika pandafonera mama. Ndichiti pandawataura kuti ndine kwandafamba. Nokuti angu vasingatozviziva kuti ndakatizira kumba. Pandasvika ndikati ndine kwandafamba saka ndaudzwa kuti ndine zviri pandiri zvidobviswa. Saka munokwanisa kuuya kuti munge muripo. Mama abva wauya. Madzimai abva wataura kuti ndozvandaona ndo mhepo yandaona iri pane mwana uyu. Saka ndinoti ndikubatsire. Wanipa munamata wakandipa ukati saka tinofanira kuti tiende kuRwizi kuti tibvise shai iroro. Rainzi shai. Saka zvadaro so madzimai akabva ati panodiwa jira tsvuku nenjera neraisi. Murume wangu achibva atenga. Mama abva wauya kudhera ranzi tikaenda kuRwizi kwacho. Tichibva taenda. Tibva taenda kuRwizi kuya. Madzimai abva vaitawo zvatakaita muRwizi momo atindinyika. Zvapera kudariso bvatazvikanzi zvapera asi tinofanira kuti tiende hazvinori chimhepo shairiro harina kuenda basi tofanira kuti tiende kuRwizi katatu. Vanzi mama vanofanira kunga asi mama vanozouya baipa pamwe pacho kuti tinge tichifambidzana zvatatichiita nokuti baba vangu vasingazvizivi. Saka zvadaro so taingoenda nemurume wangu tichingoenda tichidzoka vachingoti pamunamacho. Saka madzimai vaiti hanzi inini ndine shai reuroi. Vachiti shai ndakarisirwa natete wangu warapa. Vachiti ndo vakandisira shai iroro. Madzimai acho ndio mcheshi. Ameno kuchechi kwanobatsira kwaningwengwa nato. Leo izvo tinokwanisa kupedza time. Nenyaya yatisingakwanisi kuiganura. Kuti kana ari madzimai ka ndizvo nenyaya yekuti panotoona nemupesere kakabudirwa. Akakuti imi muri muroi andakabudirwa. Ini baba yedu haiko kuma iti munoione mama kuenda kunobatsirwa nechii neng'anga here kana nemuprofita. Saka ndani muprofita kadimizano here anona nemwera saka imimi wamuri kupuma ndiani muri kupuma shai riri mari here kana uri kupima iye pane zvakazoitika kumberi. Ndakamutakata zvakaitika kumberi. Alright, chii chakaitwa kumberi? Nekuti pane mashoko angabvutawa namadzimai ekuti inini ndiri muroi yakazototi inini ndidzingwe mumusha mandaigara. Ndo padokta kuti madzimai apa wakataura kuti muri muroi wanga wakabudirwa here kana kuti wanga wakadini? Ipapa ndisi hangu pamwe wangu wakabudirwa sezvo vakaenda pavaenda kuti maenda izvo maizoenda kubatsira maiona akabudirwa here kana kuti asina. Wakaenda kozvidzidzisa pamunhu maiona kuti madzimai handizivi kuti muri madzimai kuti munobatsira nechiprofita here munobatsira nechiprofita. Saka ndimi makaprofita kuti uyu muroyo saka akadzingirwa ndiani tete ndimi maizwa profesi muripite zvacho Maini batsire mukezete yangani. Tete wacho ndiye. Izveshe. Pane chimwe chinhu chinotipedzera nguva. Madzimai anga aripo anoziva madzimai anisi. Uripi? Hapana.
saka maitoziva sei because mimi kana makabudiwa tunda munhu aita tunda munhu anodudzira muchikutondera zvamaita waya ari kumadzibaba wacho ngauye babadzibaba ndimi munodudzira here ndine here bambo munodudzira ndine saka paita mai uchiraparapa chake makazoti akati ine uzoyo panenge pazeta kakunge kakuenderere zvishuma taurai kwakazi madzimai ndingati mufundo wangu auya wakauya kunobatsirwa sezvaataura ndizvo chaizvo asi zvakazonoitika akatsanangurwa zviri pauri akatanga kuuya neamweni nangoti pane maabhurati akatanga kuuya nevamweni vake zvikanzi iwe handikwanisi kubatsira iwe unya vamweni asi ndotokwanisa kukubatsira uine mhuri saka vamweni imimi tiendai moyanana nei nemhuri yeavo muuye uyaune nemhuri yekwake eonewe zvikanzi hatisati taane pfuma itati tabvisa kupi ikokwiya saka toita sei zvikanzi endai moedza kuyanana zveshuwa vamweni vaya vakaenda kuita zvakaita vamweni vaya uyo akazonouya nevabereki vake ndokuzonoudzwa kuti zvendani ndida kuudza mwana uyu hazvikwanisiki kuti ndizviudze imimi vamweni vamuripo asi ndokwanisa kuudza vabereki vake vari zvino zveshuwa uyu wakazoya nevabereki vake mufundo ndokubva audzomunzi iwe une dambudziko reuinaro munyama dzako unoda kubatsirwa iwe ndozvaakaudzwa akazi dambudziko renyama nderipi dambudziko renyama yake wakanzi iwo une chiri kukutera mhepo iri kukutera munyama dzako ada euro here aiuroinde saka chakazomudzikisa murume chii ndokubva azoenda kwaamene anga ati wanga watoenda kwamunhu ndokusvika kumurume wake ndokunogara asi vaiuya vachibatsirwa sezvaataura azobva mukubatsirwa imomo takazoedzwa mumwe musi vamwene vaya amene kuti chii chakachaitika ipopapo vamwene vake ndokubva takangosvikawo tauya kutohwa nemota takangosvika mumusha imomo vamwene vaya vechitozi vashaya vashaika kudaro uyu ndokubva vaya tikati aiwa ndofunga apa munhu andofunga kuti uchimupeimba matinomutakura mumuendese kuti mumudzorere kuchipatara kumabhanai ndokubva vatakura mutumbi ndokubva vadzoka nawo kuchipatara vadzoka nawo kuchipatara vakauya kutitakura kuti ndokutitorera kumba tagare kumba takazonyopa nhamo sezvinhu zvakaitika tichitoona ndokubva tauya panhamo takasvika uyu mukunda wangu pasisina tikatobvunza kuti kuini mukunda musikana ari matimwe zvikazi aiwa uyo tambomubudisa kunoendesa kwatite nekuti zvaitika izvi zvaitika paine mwana mudiki aiwa zviitira handiti unoda uchemawo vamwene vake mukunda vaifanira kunge ari pana zvikazi aiwa tatomubudisa tamuendesa kwana atete saka pakapeta kakutsika-tsika kuti tete watiwo mamuendesa ndiani apanomuda pachena kuti tete ngemurume here kana kuti tete kwaakaberekwa pakangoita kakutsikwa-tsikwa hazvinobuda pachena tatema mune vake vaya vaya kusvika vaibva paya vakazodzoka uyu akuya kumba achiti imimika pamakatouya paya inini kuendeswa kwandakaita kuya kuchizi ndiende kuvamwene ndiri kutonzi ndini ndakakonzeresako tonyaya yako kwe ndikazi yasanangurwa nani ndinapedza kuona lingi yekubatsira kuimba kuita mwanawo nekuzozi aruroi because iye arikuti ari kusungisa madzimai nekuti madzimai ndiye akamuti muroi unoda kusiyana nezvomutaura imi muri kuti ivi madzimai akataura kuti une mhepo iri pauri handisi asi mwana uri kuti madzimai akati uri muroi ndozasarisa kuti ndirambe kwamachiwana saka pakati penya unotaura chokwadi ndiani zvimwe zvezvimwe zvacho zvakaita kuti kuchidaro awaniwo zvaiudzwa namadzimaiwo ini ndisi alright bambo imi ndimurumwana baba mukuru asi murume aiudzwa kuti chii namadzimai pamusoro emama ndaitwa zvecha yemachiwana ekutaura kuita mukadzi wangu aritaura chokwadi mashoko akasvika munzeve dzangu vana bamunini tuwa uyu ndiye mudzi mukadzi
uyu number 5 or 6 kubva kwandiri ndo akafamba wakaenda madzimai avo wobva wazwa zvaakazwa zvinova pamusoro pamainini avo mainini avo wakabva wazi chienda wataurire murume namai pawakaroorwa navarume vakutizwa kuti zvinogadzirika here tikubatsira wakaita saizvo zvavakomana wakaenda namai machiwana wakashaya havo gore rakapera zviwadaro saizvozvo vakomana vakazwa zvavakazwa ukazwa vakomana izvi zvaita zvitete kwamuri zvakuda baba mai wakanga wabvapo wazwa zvawanga wataurirwa mai wakanga wataurirwa zvawanga wataurirwa ndichataura pakazi zvakuda baba ndakatorwa navakomana zvikazi baba muri kudiwa ndakambotsinzira nebasa rangu zikazi aiwa mudhara ngatiende mozvizire zveuku ndakaenda zveshuwa ndasvika zvikazi ndimwe baba ndikati baba wakashayisa machwana ini ndiri mukorori wasamachwana ati ndiri mukomana chi mukuru zvikazi ndokuti baba ndikati shuwa madzimai zvikazi ndikuda kutaura nyaya yamainini wako nemuning'ini wako pakaurora muning'ini wako pakapfimba muning'ini wako munhu pakashata paitika mainini wako une zviri pari right une zviri pari unobuda usiku saka zvaanobuda usiku kutori neumba iri kumba kwavo yaakatogadzirirwa yekuti akanga asvika ikokoko muning'ina wako akaroora uchaenda kogara ugarire ikoko saka ndiwe baba zvakwauri kuzvitakura kana kusazvitakura ndikati zuro nazona mari mwezuro ndakazwa kuti makauya wakauya apa kuchida kuzoeredza kwazi zvikasawerera ba zvikadini mukazi taukumbira imo kuti wana machiwana naambuya waone kuti munokwanisa iri kuti muonana pakapindwa kuti asati aroora baudini asi pakazoitwa makani kuti mai wangu bai machiwana namai wamaini wangu waonana kubva pataurwa nyaya dzikataurwa ipo papo tikumbirana kuti pazi zvinhu zviripo zvigadziriswe sezvo zvazvataurwa nemadzimai nechidimbu ndombotaura izvi zvaigadziriswa zvakasangana vana vamwe nevari 2 zvimbori zvino iwe hava dzako dziri kwere yana madzimai mire ndimu nenyaya yezino ini ndingatezveshuwa ndakataura kuti mwana anga achitaura ngo ndini ema museri mwana anga achitaura zveshuwa kuti zvako akaita pakasvika mushaka anongona dambudziko kwakwa chandiri kunyepa zvese zvavo zvakanaka pakangotanga kuenda uko ndopandakatanga kuzwa kuti hanzi une dambudziko remusoro plus pane wakaiswa shairowenatekasa andaziya babacho ende mimba yavo inayo mwana ari mahararani achafa bichana saka mwana arimo zvinoreva kuti kana ukamubereka akafa iwo ndochata mwana afa uye mumai acho achafa obva uraya futi chi obva uraya futi baba acho mazwa ndo nyaya yacho iripa akazanda kuraya mwana nababa shaire riri pane mwana shairani hanzi shaira kana petani titoshwari awakagara pasi mwana wacho ndiye hapana kwatikambofamba kaberekwa anongodiwa tete unopinda muri madzimai nawe achafambira ndiyoyo mwana yangazi yangu achitsanangura muroora nabhuti tete ndogara kwarara mwana apo nevamwe madzimai kusaidi kwaakaroora anzi ane shavi yeuroni shavi ndimakamuisa yekuroya saka ndikati mutima ndirege kuuya ndikuuya chifambisai nyaya ini ndikuya saka ndikuya kwandakaita ndakuya mari mwezi ndapekatarapo nekuti ndiyo zvishoma zvatingataka ndimi mukuzigamuna ndimi mune shairi uroirira ndini ndine shairi yeuroya ndakaisira mwana hanzadzi yangu icho inandiziva ameniwo madzimai maonerawo munobata waro here nekubatsira pamusoro yes wagara kwauti nauye kutaura handina kutaura sekudaro nauye ndakaporodzera pamwari ndakaporodita ndichiti madzimai ndaona kumashure oku makaita pamwe asi pamwiri pakapa
pari kuma 5-6 months. Ndaona futi zvakare matakure imwe mimba. Asi mimba iyi muchatadza kusvika ndofunga ingeri kuma 2 months. Mazuva endakanga ndishandira munhu. Asi nhau iripo ndoti mubatsirwe zvakasimba kuita kuti mugare zvakanaka. Handina kuprofita huroyi. Asi ndakati mhepo iri pauri inoda kukuvhiringidza futi zvakanaka tadza kudini kubuda. Ndichibva ndati ndinoda abereki ako auye kuno. Tobatsirana abereki wouya padare. Zveshuwa wakauya padare. Wakabuda mudzimu. Hauna kutaura waingochema. Mai wacho vanondokupurira. Kana chechi yandinonamata ngoti ainge iripo. Ikabuda achiridza mhere. Ndo zvega zvakaita ichizvipondera pasi. Tichibva tazoende kuRwizi. Naye mwana mai akauya kuti akauya kanokwana kaviri mai vacho. Ekutanga chakabudire pamba pangu pandinoeresera pacho. Pechipiri chakabudira kuRwizi kwetanga tiri. Mutero wacho wejira wanga ari kutaura wakakwira kumusoro. Hauna kudzika ngoti kwedu tinoti tikadzikisa mutero wakunda tayamba. Ndikati amai muzodzoka zvakare nemwana. Mhepo iri izoro. Ndofunga mimba yake yanga yakuma 4 months. Mimba yanga yari. Tichibva azodzoka ari ega. Baba namai acho baba wacho namai wacho wakazouya kumba. Mwana haana kuuya. Tichibva ndatsanangura sekutsanangura kumukuru kwendikuita. Tichibva tashandirana pagiraunda mai nababa acho. Tichibva adzoka kumba kwavo. Alright. Ini pane nyaya imimba dzimaikuramba akataura nyaya kuti pane uroyi wakaiswa natete. Asi vana baba vanotara kuti pawakauya makavataura kuti pane uroyi. Zvezvinoita kana munhu akatsanangura kuzi mhepo kana yakakura. Munhu unenge akutaura mirai madzimai koimba iri kutaura kuti kune imba mungakoi kune imba yakawakaita. Mukosha wangu anomukupura ndisina kumutarisa. Ndisina kumutasa noti akazosvika nemukadzi wake kukwetaura dambe ungataure tawanda. Kuti akaiona ere imba yakasvika kuuya ari apo tawanda. Wati wangudzi kuti wakaona kamba kati. Anga pakataura kuti kune imba iri. Iripo iri. Bamba sanga makaenda iri. Pamusoro daramo. Imba makazi iriko yokugara imba iyo. Hakuna. Saka nyaya asi chawakabhiliva iwo ndechekuti mukadzi wako muroyi. Ndozvakamachiwa. Nanoti madzimai ndo aitotaura izvozvo zvakatoti. Ndati asi iwe the decision ndeyako yekuti zviteerera kana kuti kuzviramba. But the fact yekuti wakazoekta newe kuti wakabva waramba mukadzi. Zvinoratidza kuti wakateerera zvakataurwa namadzimai. Because imwe reference yenyu kuti madzimai ndiye akataura. Madzimai ndiye akataura. Asi madzimai uramba ndiye akataura. Asi kuramba azamuna ndakati mhepo ngone mhepidonati ane bheseni rimwe raanaro kwasi ndo binocular zvakaita mirai madzimai pamusoro uyu nemukadzi warugara wese madzimai akataura kuti ane bheseni rakakasei ndo binocular rake kwazi anoisa chikafu chaanoisa imomomo akapedza kuuya kwazi zvese zvamunomuchita zvinonge zvichionekwa bheseni. Bheseni shuwa bheseni rariripo asi ndakazobvunza wangu mukadzi zvikazi bheseni ndandaripiwa namama rine manhanga kubva kuOsborn ndiri kuenda kwamadzimai. Pane umba isina bheseni ere? Munza wakadzivisa. Pane ere kitchen isina bheseni. Zvimwe zvake munokona kungongwara. Nebheseni racho harisi. Pane munhu asina bheseni ere? Saka chakationesa uyu nemukadzi warugara wese muyadhi pamachiwana pamba muri mwese akachiti ai iwe mukadzi wako rumudaki very good chitsvaga mari yekuti tende korora tapedza kurora tochigara pasi nanambo yedu tichifambe riri futi kuti tigadzirise zvinhu izvi because ka ini chandikona ndechekuti ka zvimwe zvacho guys runomba rurimuprofita uruvanyero runomba rurimuprofita ba ukaona nyangori mukadzi ukaona wakuda kuwedzera kuti murume akubika aziva kuti something is not right mbaimo uruziva ndamuzvora wina because ini chandoziva obviously ukatawa nemuprofita anokudza zvinotyisa zvekuti udzoke futi makwana akakudza kuti nhumbu yaubaribe usakavaipana kuti sakaishandira 2 months unotokopa kuti uuye because uruda mwana because ukana iwe wataurwa kuzi iwe orit muroora mukadzi wako iwo ndiye ari kuroya mai wako
atonesha ane imba iri kumba kwawo yekuti unotoita mugariri mugariri haiti neyauroi mugariri chinenge chiri chikwambo chinenge chatovakirwa imba kunzi ndo musha wako saka muruti here uya nengozi mukadzi wengozi apa ari munhu zvese pamunhu apa mukadzi wemunhu apa vaita muroi futi guys wake up wake up wake up mukadzi wengozi haisi kuti muroi same time chawaikwanisa kutotaurwa kana mukadzi ari wengozi unoda kuti kausemwana mwana wamino arume haasi wako mwana wengozi wakazi haasi wako yemwana anombotaura ngozi shamwari kana mwana ira ngozi inotokutaura kuti bamboka chenyu kutata badzitatai munhu asi mwana umewo ngewangu ngozi inokutaura izvi bambo kuti chenyu kushanda bambo asi wana wacho ngewangu awana mai vanotaura kumba kwavo hakuna zvinhu izvi hakuna ende tete wamukuenda kunenedzera kuti tete ndiane shawiri rabva reuroi iyo wacho noroya here ungaenda kupa umwe shairi kuroya wewe usingaroi anga mese muri madzimai mese muri madzimai ka mese muri madzimai chimbotaurira idona ndakanzwa kuti ngoni dzavo ivo dzakavapa kuti wakatora zita rangu unonzi liti kubvunza mwana kuti tete wako anonzi ani hanzi anonzi liti anze ndinotenga mbiya yona zita ratete wako mumbiya zita rangu wainyoresa mumbiya mbiya chinoziviwa wakaishandisa nyama yako izvere makanyora zita ralidya mumbiya wakandinyoresa mbiya chekakutsika chibabhasitokumauiri mbreki wakati chimhepo chiya mbiya yemakanyoresa zita iri wakanditengesa kuchijira wakati kada pamakula mbakweni rine vhure pakati pemukova nditorina sabhozengeni waripaaachopisa chiri watoara nematombo akasungwa tawanda achada kuita kugarira kumba kwangu ini wakakiyakiya makawanda mumai mama kukiyakiya ndaiti ndandisina dambudziko navanhu vapamachiwana ini mwana wangu kuenda kwakaita akabatwa zvakanaka vakangotanga kuendawo zvakabuda zvinhu zvakavachira chatodasabuzengeni auya nawo pano vari panapa kana mwana anorwara anozi ndonyorese kuchipatara nekuenda kumasikani chinotariswa masikani uchiita sei zvese kusvika wabara ivi makuita profita sikani gore rechirungu uyu totauraka uyu hanzi mbiya yakabva yapanyika mabhatisto ine zita ratete tete uri kuenda kumasove yaisvika sei iye tete arikuenda sove rakabira iback to send yakaramba akuti pakasheka mbuya mwana wangu akabatwa $10 tikazoenda kumusha kwako tichakutera haana uzombotera pa mwana uda kuti achidzoke haana uzombodzoka pa izvogara samweya wakadzingwa pamba akapa mwana $10 ndiani iro wakamachiwa nana baba ani baba akapa mwana $10 ndiani mwana akapuhwa nemurume wacho kuzaite sei kwakazi soko pamusoro pane baba jambika patakaenda pasove pamadzimai kwakazi baba ndimi baba namai aripo ndimi musoro emba muri 2 iwe namai wako ndikati ehe zvikazi tikaita kuti pamwiri apa pakazi bata zviri pari kufa mai kana kuti iwewe uroti headman baba iwe saka kuti pakati pezviro 2 izvi ndimakirema saka mai yangu wakashaika washaika andati right ndinda ifana wanga ndakapenda ka mai waenda ka saka iwewe wona vanhu vari kuya kochema panapa ini soko hande kutanga pai mumhuri mamachiwana saka zvavari kuya kochema mainika mami ndakabva ndizitanga pamaninde mare iyi ita kuti maini waende aidha kumba kutaundi kwaizi kutaundi kana kuti kupi kune hatsisi kana kuti ani wambozorora vari ikoko timboite zvefemu kuti hama dzimwe dzikauya zvikazova ndio zviripo izvi hazvimiri zvakanaka toti tapedza uchema tozogadzisa zvinhu
tatenda. So in other words, what it means, munhu ari pasina penyaya dzekuti madzimai. Ndio atakapana. Inda muna kugara. Saka inini ndakatadza kuti ndigare namainini wangu muyadhi mandaigara naye. Wona unopinda sei mama wangu katofa nezviro zvandakazwa. What next ininika nditori parist futi ndogona kudini futi kubaya ndikagara newe. Azishwe. Ndogwadeni. Uyo wangu urubiki wasadza ndiye everyday warugara wesapo. Ndakuti ishwe kuti ndio line yacho. Line yapo kupanda mami. Mai akafa zviri mysterious rega. Wakandodona warikubva kutaura. Watakuwana mukwasha obva uya muyadi. Kwandipe cheya ndiri kutsva ndirutsva utobuda mota ndirutsva. God. Wasati waenda kutaura mama wangu wakataura kuti mama wakarwara musaende nawo kutauni uye nawo panapo musati waende kuhospital madzimai. But mama wako waenda kurwara ngobva taenda kusvika pamadzimai kaya hapana munhu. Mama wako waenda kutauni kubva kwakaita kutauni ndokusvika ndokisiya. Sei madzimai angaritserera handishazivi. Saka wakauraya mbuya ndiye. Mwana wangu akauraya. Ndiye akauraya kwenye mkono wangu. Madzimai. Saka wakauraya mbuya ndiye. Asandizivi. Atibatsiri kuzi andi pakataura kuti mukazauya unofa. Wakaura pasi papa. Tengasierera tichitaura ndakuona kuti mvunga yacho yakuitwa zvoita sekunge kubatsira anonge kuita kusapira zvinenge zvodaro. Asi nyaya iripo ndemo ndaikumbira mukorori wangu murudziwe mudzimai wakauya uchitisira mudzimai kwe1 week tichigara naye yaiva nhaurwa yei. Pamusoro mama ini andombomusira mudzimai awa handikamboti mukadzi wangu anogara neawa handina kana kumboita zvinhu zvakadaro. Ava ndo vaitohwandisa mudzimai wangu. Ini ndasvika ndichida kuenda kubatsirwa namadzimai iwo madzimai nababa vachihwandisa mudzimai wangu wopedza futi zvandinoda porofitwa namadzimai wotaurira mukadzi wangu. Mukunda wangu waiti paya ndasvika pamachiwana ndikokuzvikanga muningipire pamachiwana yainhaurwa yanga inei. Ndiye ndakadaro ndakataura nemuteaterepa mambo chakaita kuti handinogara waniki pamadzimai. Zvakaitika ndakaenda ndichidobatsirwa ndichiti ini ndakwenda kumba kwarume ndikanzi hazvitiende nekuti ukasvikako chapomerwa kuti wakatora bhurugwa ndatete. Handitozita tisikachatomuresana natete warowo madzimai wataura. Saka murume wangu wakazomufonera. Nokuti tete wandakatongota ndiona sikati ndidai kuwamuresa muto. Ndikabvunza amweni wangu wakati handisi kuziva unozi wabvunza. Otema atagara pasina amweni wangu nawo tete wakati ndipamuna mato. Iwo wacho atangoenda kuchechi kwamadzimai wasi panapo. Vari kwazvimba. Asi hama dzavo dzinozviziva zveguru. Wakaudzwa kuti ndozvina madzimai kuti ndinde kanito. Ayani kwazvimba. Akanga iwo wavo mayawo. Angamboshanya. Wana mbuya wachozoziya ndiwo waibatsira vanhu waibatsirwa iwo. Saka pandakaenda ukati hazviti tuende unoenda mangwana. Wachibva kuponera murume wangu kuti yakuno. Ameno zvakataura nawo ari kunze. Ini wakandivharira mumba. Munhu usabude pachena bauti mangwana acho wati iwe uya nehama dzako. Murume wangu waya nehama dzake. Wandivharira futi mumba. Wataura nevarume wangu wekumarume kwangu. Handisi kuti wakataura kuti
ini ndimbabva vachindibvura zvadzichenda anombogara hwemwe kumba kwavo. No, it's okay. Basa renyu harisiri kuprofita. Basa renyu rekuturukira muri muturukiri. Ndinopa ndinoprofita. It means kuti ndini muri behind all this and ini. Meti dzese idzi ndini munofamba maponi. Ndini munofamba maponi. Kuti iyo zvinga chitori mwe. Iyo zvinga chitori mwe. Ukaona nyaya ikwe kutangira kuti tete ndiye akatanga kushandirwapo namadzimai. Tete uyo wozouya uzi bhurugwa rake ratorwa nemuroora. The next thing muroora ndiye auraya mbuya. The next thing murume iwe ramba muri mukadzi wako muroyi. The next thing murume iwe une imba yako akirwa kwambuya uri mugariro. The next thing guys, hamutikuona kuti mitsoro yamutambo here? Hamutikuona kuti maponi ari ngomubviswa ava? Hamutikuzoona vakatotita mombe dzedu anga dzekutunga imwe ichimbobva nanga chiyachidzosera ndo vakati gari kuti kanisa. Anyway, hatingatauri zvinhu zvakawanda because mweya mweya hatingazivi kuti uri kubvepo urobve asi taona asi tadini taona nyaya iri tiripote kuti isusu madzimai kana mubatsira vanhu batsirai vanhu zvokuti vanhu vagara zvakadii musabatsirai vanhu zvokuti vanhu varamba kuita sei wakadi. Ini ndoziva kuti nini pamwe chaipo unokwanisazwa munhu achiti mauya baba uye endai muunze baba muuye naye torai nhengi muwa mataura chinhu chiri family dambudziko riripo ndereivheive nomukati nhasi muna baba mukuru muri mutaura zvimwe mune murume wacho kuba mini muri mutaura zvimwe muna mai arega mutaura zvimwe muna tete ari ega muri mutaura zvimwe mune angambogona asi solution iripi kubva kuneko zvese zvamamuita ureti izvo mbiya yakapwanyika mabhasidoko makaitei makaisepi zvayakapwanyika makarasa pai muRwizi yakanyorwa zita iro saka tete zita rake ritoenda nemuzi riri parasi kana pakaiweredza yakadaro ine zita ratete yakanyorwa kudiya imidzi mbiya iyo kana iri pasikedziwa izvozvo indorine zita ratete mukaendananga munotikozi muroro imisi musadaro endai mugare zvakanaka imi baba garai zvakanaka nemukadzi wenyu varume imi baba kana paine zvamunofunga kuti zvikunetsa ngazvigadziswa amike munhu hatigadziri chinhu nekupwanya zvimwe toti tiri kugadzira chinhu titokupwanya zvimwe hazvine zvaizvii because mwana wemutsomani kana mushaimo anopera sei kana munhu wese akomundi yakauraya amweni but mune here any proof yekuti ndi yakauraya just because madzimai vakati asakafa mai yako kunofairo saka mai afa who is next ndo zvakataura nemadzimai saka madzimai ati after mai kana uyu saka muri mukadzinga uyu ndo kuti murarame mukadzinga uyu ndiko kuti murarame ndati ndati mukadzinga uyu ndiko kuti murarame here kuti saka chiripo chikudiwa chiri kudiwa kugadzirisa problem kudzinga munhu handiyo solution asi kugadzirisa problem ndo pane nyaya izvi zvakutira nezvichiwanai endai akamamazwa madzimai endai panongo mudzimai futi mubvunze futi the same nyaya moita futi munongo madzimai futi mubvunze futi same nyaya mukaona ansa dzamupiwa nemadzimai ese adzakafanana then mumaziva kuti there is something ane case to answer then muchimubatsira nozvokuti mumaita override kuti madzimai one mhuri yese zvokuti mese hapana secret yasingaziva madzimai because pamunoenda imimi pane parangangosvika kuti iwe chimwana kudai anokubvunza yeka kuti
chiri kunetsaiwo chii alright zvomakazibuda kufa makazvidefendi hawo makapiwa kundiso yei unyemba baba makapiwa icha makaziendai mwese paduko unyemba wakapiwa nomboyo unonyemba hakuna madzimai anokutaura kuti ndakupai akutaura dambudziko hapana unonyemba haina kuzodzoka baba wataurirwa nyaya yerufu here usatitaurira wataurwa nyaya yerufu baba kuti if you don't do this you are gone muntaura zvabazo zvakaita zvakakodzokomba asi mai achifa manje pakachimhanya manje kuvhana magedhi mai ano saka iwe ndo wakatozvidefenda ka grenade raifana kuya kwauri ndo wakaripushira una mai ndiwo wakapushira grenade iwewe raida kuya kwauri wakapushira una mai iwe saka uraya mai ndiani saka uraya mai ndiani baba ndikati handisi kuziva kuti ndiani avamonga nembiya avamonga akapiwa mbiya havasingaputira moripiwa mbiya vamwe vanopiwa matombo vamwe vanopiwa chii asi iwe wangobvapo uri rezurezu usina chinhu unonyemba ndakaziweni munamato wekokora wako nouya handina ndakatodzoka nawo ndikafunga kuti baba ndo ndakabva kokamwa koko yacho yakabva saka ndikafuna kuti guys pakupasika ngatisaite some of these things hazvina kana chiti hazvina kana basa zvatoswera tiswera tichinetsana tichinongedzana tichiita sei tichinongedzana ini chandoziva ukaenda kune n'anga ka ukaenda kune mupostori unonyepa kuti mupostori anotaura kuti zvako zvakamira zvakanaka hakuna munonyepa kuti mupostori ataura uya akushamwara zvinhu zvako zvakanaka nyepa anokwanisa kutokutaura kuti mazuva anokupisa akabvaza kuti saka akangorwa musoro nezuva musoro unotsemuka unoshamwari iwe paka mazuva ano musoro kwausi kukunetsa here musoro wako hausi kutema here iwe vati ndikutaurira endiwatore bhodhi repakati kuti kupe kundi iyo chocho kumhanya kutenga kukura musadaro ba zvinhu zvamuita munouraya marelations nezvinhu zvisina basa muchembwe ndandinokumbira zvaizvanditi mwana wangu ane musango anditi pane pawaigara bhawo dzichibva izvo zvarugara pachechi ndo paurugara inini mwana wangu akatemwa nemusoroka ndinomhanya komutora kuti uyanga kana kumurapisa ko uyu mutorwa ndinoenda kosuma panani mageti achikuvharwa nanhasi izvo zvimwe sanatetatikana kwabvunza mwana hapana nomuziyepo since achine 3 months ichizinombida kubvani ndichikuti mwari ndibatsire chokwadi chibure pachena ino mwana hapana pandikafamba ndichienda saka ndinoita sei nemutorwa kuti inini mwana wangu ndinogona kutotora kana nhasi ndoenda naye saka uyu mukadzi nemurume vanogara pachechi paimbogara pakutanga vakabva wakadzingwa nehama avakangozi pane wanga uda kuuya wana wasekuri wayo wachenipawo chaibvunga pawo mageti akatovharwa papapindi akakiya ndiani iwo vanabanguru acho nabanguru ndipakakiya mageti kudzinga vana samachiwana ndo wakakiya wana samachiwana wapi isu ndimi saka muri kukiya nekuti muri toguma which means makazvibvuma makazvakawana madzimai kana mutokiya magedhi mukwanisa kukwira mwana wenyu chaiye kuningira wenyu chaiye kuti as long as uine munhu haupindi gedhi kuti mizvinhu zvakatawana madzimai makawirana nazvo badini ndikuti handizvo endai motore mamwe madzimai matatu muuye nayo pamba ipapo muabvunze kuti semunyaya iyoyo kana musikati madzimai endai motsvake kana n'anga chaidzo endai kuzinata mupiwe n'anga nhatu dziuye pamba ipapo dzivheneke mwana muite chokwadi unongakira geti murori anofugura guva kuti hapindi mageti isofani kana ari muroika anditi muroyi can do anything zvausingakwanisi kuita iwo anditi muroyi anopinda muguva zveshuwa kochachura nyama yemunhu ari mubhokisi
asi anopinda mumuroi, kupinda imo kuvhura bhokisi, kupinda kotora tsafu yari kuda imomo, wobuda nayo tsafu iyoyo wovhara futi bhokisi iroro. Kana munhu webvura kupinda mumba chamo wakarara, achipinda nepasi pedhoa, achipinda achikukanika wakarara iwewe usikazvizwiba, then wozoti kuvharira dho, kuvharira gedhi, kuvharira gedhi unoti uite saka uri kuvharira gedhi unoti uite. Munhu anokwanisa kufamba nerusero kubva kuno kuenda Malawi usiku wanhasi achidzoka, woti azomukira gedhi icho yarukira. Gadzirisai kwabamu, endai kumba dzokai mugare pasi nemunin'ina, gare pasi nevanin'ina nehama dzenyu, gare pasi mutsvaguridze chinhu ichi. Matsvaguridza chinhu mutsvaga chakauraya mai chii, musati mabvuma nevamwe vasina chii, vasina mhosva. In life pane chinonzi coincidence. Coincidence iripo yekuti munhu anokwanisa kungotaura chinhu kachobva chatoitika wabva kuti ndicho, but chisicho. Endai mutsvaguridze chokwadi chaizvo kuti mai akafa nei. Asi hamukadzingi munin'ina wenyu kuenda kuti mawatibva wabva panapa nenyaya yemukadzi wavo. One day achazodzoka munin'ina wanyu akakuhaunda inesi. Musafunga kuti kuchechi parogara kuri munakira bo. Imi bva kukwata kugara pachechi kugarira mahari. Ari kutoisawo mabhiri magokora everyday, asati adya, asati arara, asati adini zvese ari kunamata ari pachechi ipa. Asi chokwadi chichabuda pai. Gadzirisai, batsirai kuti mboni mine zvakanaka. Not izvi zvamuite. Yes. Ndana hima dzimai. Ndauya pamberi pedare ramambo MUTASA. Ndauya pamberi pedare ramambo MUTASA ndichitaura ndichiti haana kudzingwa hanzvadzi yangu, asi kuti akatokumbirwa nana mama, munin'ina wamama, nana sekuru pawakauya achigadzira dombo rambuye, mai wamai, kunzi tokukumbirawo iwewe utore makoti uye naiti gadzirise zviri kudini, zviri kushupa. Hanzvadzi yangu yakaramba yakanyarara, yakatadza kuenda kotora makoti kuti wauye tigadziriswe nechii, nana sekuru wanga waripo pamusha, mai varipo panze vane kazukuru karipo. Ndiwo wamwe wacho wakatobvunza kuti tawanda chikunetsa chii mwana wangu, taura tigadzirisa nechii pachedu, utsvake mari uende kozivisa kuti tione masvikire kuti tinobatsirana, kana paine problem tobatsirana nanani, nana seveni. But hamuzopindura mubvunzo uri pekuti akadzinga uyu akavharira magedhi. Kuzvauro zvana Samachiwana akavharira magedhi. Ndizvo zvataura kuti Samachiwana. Hazi vana Samachiwana kuti akavhara magedhi kuti asambopinde imoni mukadzi wake. Saka muda kuzotaurana nehama dzacho wari kubva pai. Mari yamunyeperana kuti kondi yacho muda kuzoita kondi iyoyo kuti izoende kupi muchimbosangana navo vari papi, imi makaodzinga makuti. Zviro zvenyu muri kuita muchimwari here kana kuti muri kuita sei? Because hamutitaurazi takavati tinogadzira kutsvaga mari shamwari timboende kodini kosuma kuti tisu tine munhu. Handiti pane mapedza mavamvharira fisi kuti haupindi ba. Saka munhu wamuda kuzoenda naye kuti tisu tine munhu wacho muda kuti tisu tine munhu kupi? Muda kuti tisu tine munhu wacho ari kupi? Because baba mamudzinga. Saka muda kuti tisu tine munhu ari ipi? Akamona nyaya chibairo kuti mamudzinga paumba fine, asi muri munotsvaga mari futi imi yekuorore kuti arore. Saka muda kuti arore chii mai? Muda kuti arore chii? Madzinga mukadzi wake naye pamba. Saka munotsvaga mari kuti arore muroi wake. Ndiyo mari yemunotsvaga here yekuti aende kuzivisa kuti taakuroora muroi, ndizvo here? Ndizvo here? Ndosaka ndoti guys,
tsvagai solution to a problem, not to create ma problems kufuka nekusolva mamwe maproblems. Kuvharira kwamakaita pamba pauka hamuna kusolva maproblem, makatocreata mamwe maproblems. Isusu tiri kuti kana iri nyaya yemusha chigarei pakane pasika iri musha. Kana munotrasta sei zvemaprofita, daidzai mamwe maprofita matatu auye pamba. Ataure semunyaya iyi, muvhunze semunyaya iyi. Kana mati zvemaprofita mutatu daidzai ng'anga samachiwana. Dziuye kuti pamba mudzibvunze nyaya iyoyi, muite chokwadi chenyaya iyi. Because as it stands right now, chokwadi chacho hamuna. Because izvozvi mwana uyu atone nyaya yakamumirira yatete. Une bhurukwa ratete, une mupungo wejongo watete, unawo. Because inyaya yakamumirira iyi ndega handiti tete uri kuuya kubva kwazvimba, uripo kwatete ubva kwazvimba uri kuuya tete nenyaya yake yebhurukwa. Because vakatawana madzimai kuti bhurukwa rako rine mwana ende pane imwe nyaya futi yechiya yembiya yezita kuti madzimai kuti bvunza kuti zita rangu ramakaisa mumbiya riripi mbiya yacho zviripo rambonyererwei. Anga muvanyaziva kuti muri kuzvikirietera chii unnecessary problems. Mazuva tete garai pasina unoendea mugare mbuya. Zvinoita izvi waitoti kana uchida kuti tisangane waita hazviti kuti tisangane bamba, uye tisangane parodhi. Hameti parodhi kana kuti pariversite kana kuti pasango papi paunongoda kuti tisangane. Saka mine toda kuti tisangane nesuridzi. Kazi wakwasha wakandituka zvicherudzika, wakandituka zvicherudzika sakaiti kuti nditaure paini. Wachita zvitu kuti tinhikirike titirore munhu ane chikwambo chakati chama yako. Kana uchida kuti iwe uyu anga ambohwanda mazuva dai tsvaga uyu anosvipika nenhumbu akati kana muda kuti iwe uone murume wako enda utanga utsvaga mbuya machona tange maudzokesa waka iwe muri tu namai yako vanofanira kuti wakatuka zvicherudzo wabvunze uyu anozviziva zvicherudzo zvakataurwa kuti vanhu vatisingamboziva ndarisina tema novel anambobvira ndakubvunza kana tsona yavo handina vaunitoka zvicherudzi yeni kana roti ini ndakati ngatifana nemwana wangu kuti ndakapetsa nemwana wangu ngatifana muchasangana iwo akuuya kuroora tisangana parodi tosangana vakati tosangane parodi apo wachauya kuroora ndipo mugozoputika bundu renyu re wachauya right. Nyaya iramba ndingamaona kwayaya manje kuti izvozvi zvimamo muri kuti munhu akauraya munhu vasingazivi, muri kuti munhu akauraya munhu vasingazivi. Ndizvo kuti kumusha kwamai hamusati masvikapo hamuzikani basa wakwavo, asi mamutoti mai ane mwana wake watouraya mai vamwene. Ndakutaurira kuti nyaya idzi munadziona idzi azano panguva uinorako itezani the only solution to this one endai mutsvage maprofita matatu kana manganatu kana zvese mukadzise nyaya iwo chokwadi chikuri pachena because already mwana uyu pane vanhu asina chimiro nenyaya yekuti muti akauraya vamwe chiprovide kuti akauraya. It's not easy kuuraya munhu and it's not easy again kutaura munhu wakauraya munhu. Right. Ende mutsvage n'anga dzenyu nemaprofita matatu muzouya motitaurira zvakapera. Asi ndine interest nayo nyaya iyo handingoisiyi. Namba dzenyu dziri papa ndii siyai namba chana chakona chekubvunzai kuti maapata. Right, and Ana mrefu.